na Jehova tichavamba hondo. Ndaye Mwari ndosvatuka rusvingo, hakuna kaunotinyandikurira nekuti ndiri mweya. Mwari baba vangu mweya, ini mwana ndiri mweya. Ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda mweya. Hallelujah. Zimwari vanogona. Hallelujah. Zimwari vasingakundikane. Hallelujah. Zimwari vanotirwira hondo dzedu dzose. Hallelujah. Chungoita mere kuna Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I feel the Spirit of the Holy Ghost in this place. Hallelujah. Ask your neighbor, can you feel it? Can you feel it? Urigumunzwa ere moya mchene. Urigumunzwa ere kuti ari kufamba sei. Atini vanhu vanouya muimba yaMwari vodzokera vakadaro. Hallelujah. Ramba kudzokera wakadaro muimba yaMwari. Hallelujah. Imba kusvika Satani ashotekana. Hallelujah. Praise the God. Hallelujah. Hallelujah. Kutaurisa gabi because ndiri kutsvaga song. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tinoramba mwewe kurova riesao. Amen. Hallelujah. Hakusikugona, hakusikungwara, hasinti Mwari watishiza pano. Munoiziva ka? Hakusikugona, hakusikungwara, hasi. You sound so good. Hai hakusikugona, hakusikungwara, asiwo. Hey, hakusikugona, hakusikungwara, diani
ndatakurwa nenyasha dzamusharuka zvandiri nhasi pano handina kusvika pano ndega handina kusvika pano ndega testify zvandiri nhasi pano kusvika pano ndega ndatakurwa nenyasha dzamusharuka zvauri nhasi iwe hauna kusvika pano wega hauna kusvika pano wega zvamuri nhasi mai hauna kusvika pano mega hauna kusvika pano mega zvamuri nhasi baba hauna kusvika svika hauna kusvika svika ndinotarira mbiri yose ndinotarira mbiri yose ine ndinotarira mbiri yose kusvika pano ndega pupura iwewe unoziva kwawakabva iwewe ndiani kuchena kudai iwewe hauna kusvika pano wega watakurwa nenyasha dzamusharuka kudzidza kwako iwewe hauna kusvika pano wega hauna kusvika pano wega mari yauinayo hauna kuiona iwe wega iyo imba yaunorara iwewe ndiani akakupa iwe ndiani akakupa iwe ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose iwe ndinotorera mbiri yose ine atisvitsa pano. Let's give a clap offering wambera mari Jehovah ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshaiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, achindisesedza pamvura inondizorodza. Zvirokwazvo kunyange ndikafamba ine pamapata werufu handingazombotyi nekuti aneni tsvimbo yake nemudonzvo wake
unondichengeteza. Ndinotolera mbiri yose nekuti ndi Mwari uyo. Torera mbiri yose ndinotorera mbiri yose kuna Mwarini. Ndi Mwari andisvitsa pano. Ndinotorera mbiri yose kuna Ishe. You are so mindful of me, oh God. What manner of God are you? You picked me from the muddy clay. Muhuru wa chaimo mukandidonza, makandidonza. Mwema dzinza ichiramba, mwema roho ichiramba. Asi makandizhuva, mukandizhuva, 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 mukandidonza. Mama wedu tikadai takafakare, asi makaramba nesu baba imimi. Makaramba nesu imimi baba. Mweya muchene, mweya muchene, mweya muchene munengoni, mweya muchene munengoni. Hey, mazuva atiri ari very dangerous. Mazuva atiri adi kuti urambe wakatarisa umwe munhu achinamata. Alili akatete, dalalala katete rasa yakata, renana kutsena, renana kutsena yanda, retanuka sianda la kasayans, rianda la basika darara. Zino ndinoregere kukunamata imi Mwari, ndinoregera kukunamata imi makadai, ndinoregera kukunamata imi munengoni dzakadai imi. Azvite ndaramba mweya wekusakunamata inini, ndaramba mweya wekusakutenda imimi. Ndinotoidzorera mbiri yose kwacho, ndinoidzorera kwamuri baba. Tinzwirei ngoni Jesu, tinzwirei ngoni. Tinotsauka, tinokanganwa, tinotsauka, tinokanganwa Mwari. Nina iyandandana la katatata retetetetetetete riakatatata shayakata. Ndinomunzwa mweya mutsvene ari pano, ndiri kunzwa mweya mutsvene ari pano. Zarura mweya wako. Chii chakunetsa? Chii chiri kukurwadza iwewe? Chii chauri kukanganwa iwewe? Uri kukanganwa kwaakabviswa naMwari. Handiti nana yasaya, ndautsiura mweya iwoyo, ndautsiura mweya iwoyo. Atidzorere mbiri mudikani. HIC. There is a wave of the Holy Spirit that I'm feeling in this place. There is an unusual power that I'm feeling in this place. I'm begging you. Gone are the days that we come to church.
just for the program, and we go back. Gone are the days that we come to church and we look at each other, what we are wearing. Gone are the days that we will come to church and start gossip. I say there is an unusual power that I'm feeling in this place. Someone is receiving something today. If only you can open up your heart. I'm feeling a spirit of unforgiveness that is hovering around in this church. Chicha wakaitwa iwewe. Chicha wakaitwa chauri kutadza kuregerera iwe. Hausi kuona kuti uri kuvharira makomborera aMwari here. Inga Mwari tinovatadzira misi nemisi. Pane pawakambonoka dhora Mwari rikavharwa here. Chii chauri kutadza kuregerera? Chii? Uri kuzviziva? Vafundisi mundiregerere nhasi. I need to say this word. Vhura moyo wako. Tarisa munhu iyeye wawakatsamwira, muone izvezvi. Muone pamberi pako. Uregerere. Hatidi kuti uye kuchechi Sunday after Sunday pasina chiri kuitika. Saka pandichaimba ndoda kuti uzarure moyo wako. Uregerere. For those that don't understand, Shona, I'm talking about forgiveness. There is a spirit of unforgiveness that is hovering around. It's fighting the Holy Spirit that is in this place. What really happened? Satan iwewe reketsa vanhu vaMwari iwe. Satan buda muno iwe. Satan buda iwe. Reketsa vana vaMwari. Reketsa vana vaMwari. Mweya wekusarekerera sunungura vanhu. Hallelujah. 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 Maboje Jesus. Hallelujah. If you can find a place where you can kneel before God, if you are able to. Hallelujah. Mambo je. Mercy. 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 Mercy of the Holy Ghost. Marita. Hallelujah. Mambo Jesu. Kumbira regerero kuna Mwari. This is a time that you need to ask. As a church, we need to ask God for forgiveness. We need to ask God for forgiveness. Tatsikana takawanda. Dzimwe nguva tinotoshorana tisingazive kuti tiri kutoshorana. Dzimwe nguva tinopokana tisingatozive kuti tapokana. Ngatidzokerei pachiso chaMwari vanhu vaMwari. Let us go back to the real mandate of God. Gatidzokerei. Mwari takakutadzirai sevana venyu.
takakanganwa zvakafira Jesu. Tadzoka Mwari, tiri kukumbira ngoni dzenyu, ngoni dzenyu, ngoni dzenyu. Hallelujah. Hallelujah. Mambo Jesu. Let's go, Blackie. Let's go. Hallelujah. Babo che. Hallelujah. Hallelujah. Baba, tinokutenda ini mweya mutsvene wenyu. Tinokutenda ini kufamba kwamunoita nguva nenguva panzvimbo ino. Tinokutendai Jehovha nekuti shoko renyu imenyu. Tinokutendai Jehovha nekuti muri Mwari vasingatisiye tiri toga. Muri Mwari vanofamba nesu. Munotumira vatumwa venyu kuti vatichengetedze nguva nenguva. Halala kundela sina namakataya nala kusaya kutena makahaya. Tavakuda kunzwa ishoko renyu Jehovha kubva kumurandakadzi wenyu Baba. Zarurai moyo yedu tinzwe zvamativigira nhasi muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Ipa Jehovha chipo chekuombera. You can do better than that. Give the Lord a clap offering. Thank you so much. Praise and worship. Thank you very much. Maita zvenyu. Ngatipei Mwari chipo chekuombera. Amen, amen, amen. Amen. Tatopinzwa kare mumweya weutsvene. Nhasi paChristian calendar iri zuva Sunday yechi4 yekupemberera kumuka kwaIshe Jesu Kristu. Ndisati ndaenderera mberi, regai ndikwazise baba veimba ino, baba namai, Pastor Sundire namai, tinokuchingamidzai. Thank you. Tinodada nemi. Mwari ngaakuropafadzei. Murambe muchitungamirira kereke ino zvaanokutumai. Amen. Regaiwo ndichingamidze mapasta vose vari mukati meimba ino. Nevose vanobata basa raMwari. Regai ndikuchingamidzei. Amen. Regaiwo ndichingamidze utungamiri
wekereke ino vamwe hativazive tokumbira chairman musimuke vanhu vakuonei makamirira utungamiri hwose hwekereke tinokukasisai. Thank you. Ava ngotenda Mwari regai ndigokwazisawo zvakare muverengi weshoko Pastor Ndiwayo. Mwari vakutungamirirei. Amen. Nhasi uno izuva remufaro zvanandiri kutaura kuti izuva rekupemberera kumuka kwaishe Jesu Kristu. Kumuka kwaishe wetu Jesu Kristu. Mwari vakanga vatuma mwanakomana wavo pano pasi kuuya kuzotisunungura. Takanga tiri mudambudziko ratanga sikakwanise kubuda. Mwari vakatuma mwana wavo akasvikorwa hondo huru yekusangana nezvizhinji zvaakasangana nazvo pano. Kunyanyisa hondo yaakasangana nayo rudzi rwakasarudzwa naMwari rwevatungamiriri vemakereke, tinoti marabhaua mascribes, mapriest, mafarisi, vose paakauya ivo vakaitawo hondo naye vachiramba utungamiriri hwake nekuti vaifunga kuti hwavo chete ndo hunovasvitsa kudenga. Vaibhilivha in 5 books dzekutanga kubva kuna Genesis kusvika pana Deuteronomy, vachivimba nemalaws nemirau yakapiwa naMoses, vachingofunga kuti ndiyo chete inoita kuti upinde mudenga. Vanokisana naJesu vakamukunda. Dzimwe nguva vaitomboda kutaura zvokuti Jesu aite kunge ari stupid. Dzimwe nguva voramba vachipikisana naye kusvika vazosvika pokupedzisira pokuti no, muchinda wengatimuuraye. Ndo basa ratiri kutaura pazuva rana. Vaiziva kuti akangopindura kudaro zvaanenge angopindura vobva vati handi wakuona wakutotaura zvepano pasi. Iye ndobva vati kurumidzai, unzai kuno koini iyo. Ndobva vamupa zvikanzi musoro waani uri apa. Zvikanzi ndewasiza, akanga achitonga ipapo nguva iyoyo. Zvikanzi ndewasiza, zvikanzi koine ndinei nazvo zvamuri kundipa zvine musoro wasiza, handinei nazvo, muri kundibvunzirei? Imi muri vana vaMwari, muri rudzi rwaMwari, ende munopa Caesar zvake. Give unto Caesar what belongs to Caesar. Ivo vakabva vatoomerwa vese, vakabva vangotanga kukotonoka vachienda vashaya kuti zvino vochidii. Toita ripizanozve vachibvunza zvese. Rimwe zuva zvendobva vadzoka. Zvikanzi kwaive nemumwe mukadzi akanga akaroorwa mumba mune vanakomana 7, vakomana vese. Wekutanga akanga amuroora wacho akafa, ndobva agarwa nhaka nemumwe, ndobva afa, ndobva agarwa newechitatu, ndobva afa, kusvika kuna 7 vese vakomana vanzi vakafa. Mukadzi yendobva asara. Rungano rwavari kutaura ka ndo vari kutaurira Jesu kuti tiudze kuti kana azofa mukadzi iyeye achave mukadzi waani. Ndo mubvunzo wacho. Zvikanzi uyu haambougona. Zvikanzi naJesu inga marasika. Hamutombogona kana kuverenga. Nekuti hakuna kuroorana kumusoro kudenga. Marriage ndeye pano pasi chete. Pakati pavaizivawo zvakare kuti vakanga vasingawirirane, pane vamwe vakanga vachibvuma kuti kune kufa nekumuka, vamwe vachiramba, vamwe vachiti hakuna kana ngirozi. Hakusi kunyepa here ikoko kuti hakuna ngirozi. Nekuti ngirozi dziripo dzakatobvira kutumwa kubva kare kumavambo, dzaitotumwa ngirozi. Gideon atakosvikirwa nengirozi, vakawandisisa na Samson, vana baba sorry,
ndakukanganwa zita. Okay. Vaitumirwa ngirozi dzakawanda-wanda, dzakauya kuvanhu vakawanda-wanda. Dzaiveko ngirozi. Tisafunga kuti zviye zvinotaurwa nevanhu kuti ukafa unobva unoita ngirozi yekudenga. Aiwa, hakuna zvakadaro. Ngirozi nevanhu aiwa takatosiyana. Kana wafa, mweya wako chete ndio unorarama. Hauite ngirozi nekuti dzitoripo. Achizvichipuka aiwa. Ma-messengers aMwari. Anyway, ndiregere kuenda ikoko. Ndiri kutaura nenyaya yaJesu achinetsana vatungamiriri vemakereke. Ivo vandataura kuti vaivimba the Pentateuch. Vaichengeta the Torah. Vaichengeta mirau yaMoses. Saka havanambofunga kuti kune mumwe munhuzve angauye nehumwe umambo pano pasi. Ndosaka ndiri kutaura hondo yakasvikosangana naJesu pano pasi, kubva achitouya akangoramba achisangana nemhomho yevanhu yaimutambudza, asi haana kumbonyarara. Akaramba achipikisana navo kusvika zuva rekugumisira. Nhasi uno tiri kufamba neshoko rinoti invitation to the royal wedding. Invitation to the royal invitation. The wedding feast. Manza ndichitaura kuti Jesu pavakauya vakasvikokunda hondo yese vakadzokera kuna baba vavo. Vachinoratidza kuti ndapedza basa ramakandituma, ndakunda pasi, ndakunda rufu, ndakunda guva. Iyi yaive hondo yakanakisa, hondo yavakarwa, vakatipedzera vachirwira Yesu. Baba vavo vakafara kuti mwana wakunda pasi, nekuti panga paine zvizhinji zvakatambudzana naye. Baba vavo vakafara. Zvandiri kutaura zvino, urongwa hweumwari hwekufamba panyika pano, zvizhinji zvakatoitika kare. Kusikwa kwenyika kwakaitika, kumukira Mwari kwakaitika, mvura yaNoa ikambosvikovaparadza, kubereka Ishe Jesu vachidzoka. Saka kudzoka kwavachaita ndo pari kupembererwa pana Mwari, kuti wakudzoka zvino kuzoroora, kuzogara nemudzimai wako anove kereke. Saka ndo celebration yanga ichitaurwa, example yatiri kuzodzidza pazuva ranhasi. Ndichakumbira sandaenda mberi, regai ndikumbirewo muverengi wangu ativerengere kuna Matthew 22 kubva paverse 1 kusvika pa14. Matthew 22 verse 1 to 14. Mozotiverengerazve kuna Revelation 19 verse 6 to 9. Nekuna Luke 14 verse 18 to 24. Tanga yenyu na Matthew 22 verse 1 to 14. Matthew 22 verse 1 to 14. Ndichaverenga. Jesu akataurazve kwavari nemifananidzo achiti, umambo hwekudenga hwakafanana namambo akagadzirira mwanakomana wake mutambo wesvitsa. Akatuma varanda vake kuna avo vainge vakokwa kumutambo kuti vachiuya, asi vakaramba kuuya. Amen. Ipapo akatumazve vamwe varanda achiti, taurirai vose vakakokwa kuti ndagadzirira mabiko. Ndabaya nzombe nemombe odzwa, uye zvose zvagadzirwa. Uyai kumutambo wesvitsa. Asi hapana akatevera. Uye vakaenda mumwe kumunda wake, mumwewo kune rimwe basa rake. Vamwe vavo vakabata varanda vakavaitira zvakaipa, uye vakavauraya. Mambo akatsamwa kwazvo, akatuma hondo yake kungoparadza vaurayi vaya, uye akapisa guta ravo. Ipapo akataura akati kuvaranda vake, mutambo wesvitsa wagadzirirwa, asi vaya vakakokwa vakanga vasingakodzeri kuti vauye. Endai kumharadzano dzenzira mundokoka kumutambo ani zvake wamuchawana. Saka varanda vakaenda mumigwagwa vakandokorodza vose vakagona kuwana.
vose vakanaka nevakaipa uye imba yesvitsa ikazara navakanga vakokwa. Asi mambo akati apinda kuzoona vakanga vakokwa, akaona munhu imomo akanga asina nguo yesvitsa. Akamubvunza akati, shamwari, wapinda seiko muno nguo yesvitsa? Munhu uya akashaya chokureva. Ipapo mambo akaudza varanda vake akati, musungei maoko namakumbo, mumukande panze, murima umu muchava nekuchema nekurumana kwameno. Nokuti vazhinji vakakokwa, asi vakasarudzwa vashoma. Amen. Amen. Thank you so much, Master. Achimira izvenyu. Tanzwa kuverengerwa kwataitwa mangwanana ano kuna Matthew 22 verse 1 to 14. Pabva patanga pachiti, zvino Jesu wakapindura akataura navozve nemifananidzo. Nomufananidzo wamanzwa muchiverengwa. Nekuti manzwa ndichitaura kuti aigara achinetsana navo vachingomubvunza mubvunzo. Ipapa vakanga vamubvunza mubvunzo wekuti naiwe simba Jesu akanga auya the previous day akasvika kudubuda matafura mutemberi achiti handingasiye imba yababa vangu yakadai nekuti haizi imba yemakororo ndikaendise ndagadzirisa. Akabva apedza akarapa vanhu. Marabha vaiva nachitaura vatungamiriri vemakereke ndobva vauya kwaari vakati, ko iwewe simba raunoita basa rese iri rinobva kupi? Unoriwanepi? Vaitoda kumubvunza kuti uri kuzviita izvi uri ani iwe? Jesu anzi akavabvunza kuti, ko rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kupi? Ndio mubvunzo waakavabvunza pa21 yatabva. Ndibva vakati manje tikapindura kuti rwakabva kudenga anozoti saka mukuregere kutenda. Tikati rwabva pano pasi tinorohwa nevanhu vari panapa. Hanzi vakabva vati hatizive. Zvikanzi neni wandizive. Saka wenyu mubvunza handipindure nekuti wangu mautadza. Ndo pazonzi manje akabva azovapindurazve nemubvunzo achivadzidzisa nemufananidzo. Nemufananidzo yaaiita ndeyezvinhu zvepano pasi zvine heavenly meaning. Achiti the kingdom of heaven, umambo hwokudenga hwakafanana. Kanzi chirega ndichikutaurirai nekuti ivava vakuru vekereke vaifunga kuti vamwe vanhu vese havana basa. Isu chete nditisine basa, enda hatina basa nezvaJesu nekuti tiri kungoenda kudenga. Enda hatina chimwe chinhu chatinoda, takatokwana takadai. Saka vakafunga kuti haiwa isu hatinei naye uyu, ngatimusiyei. Saka pavakavatsanangurira ndobva ati mirai ndikutaurire rungano rwandoda kufananidzirai rwamambo king akanga aine mwana wake mukomana. Apa mufananidzo uyu Jesu aizvifananidzira iye nababa vake, kuti iye ndiye mwanakomana nababa vake, kuti baba vakaita muchato vachigadzirira muchato wemwana wavo. Saka hanzi akati ushe hwokudenga hwakafanana nemambo akaitira mwana wake muchato. Akatuma varanda vake kundodana vakanga vakakokwa kuti vazouya kumutambo, asi hapana akauya. Chimbotarisai nekudhura kunoita muchato. Unodhura kugadzirira, utsvaga hall, utsvaga vanogisa dheko, vanobika zvese, makeke, vanogadzira zvekudya zvese, mombe chii. Ende kwanga kusina mafiriji ka. Vanhu vekudhara iva zvavaiita, vaiti kana vachikokera muchato havaite zvamazuvano zvezvekuti save the date iri wopuwa date. Aiwa, vaingoti tichave nemuchato, kana nguva yakwana tozokudaidzai. Saka ndo zvavakanga vakaitwa. Hanzi vakakokwa. Apa aitaurira kachivaudza ava mafarisiya kuti iyemi vacho ndimi muchafanana nevanhu vanokokwa kumuchato wababa, vakatumirwa shoko vakariramba. Saka imi mucharegerwa kwozotsvagwa vamwe. Ndo zviri kungomirira musoro wenhu iyo parable yatinayo iyi. Hanzi vanhu vaive vakatumirwa vakanga vaudzwa kunzi muchato uchaveko. Kwakazoti muchato nguva uye yakwana,
mambo akatuma vanhu kuti chiendai kune vanhu vaiva ndakataurira vaivai kuti kuchave nemuchato, chiendai muchivaudza kuti nguva yakwana, chiuyai. Hanzi vese vakatanga kupa zvikonzero. Kuna Luke kwatachida kuverenga, maybe mukangotiverengera quickly muri kuri muchitsvaga. Hanzi akatuma kune vamwe, mumwe akasvikoti aiwa inini handisi kukwanisa kuuya, ndakatenga munda saka ndoda unouona. Nai makazviona kana uchitenga chinhu antonitanga waenda unochiona. Apa akuda kuti nouona, plus muchato waive usiku, kuda unoona muchato usiku. Mumwe ndobva ati ine ndakaroora mukadzi ndoda unoona mukadzi wangu. Kuwadi kuuya kungozoita pati yako kwemahara. Isaiah achitaura achiri kufananidzira zvanga zvichazouya, akangati uyai mutore zvemahara musina mari, muri kupedzereiko mari dzenyu? Uyai tiri kukokwa tose kana nesuwo nekuti takakokwa. Hanzi chienda iwozve. Muranda akadzokera akandozivisa izvi kuna tenzi wake. Ipapo muridzi wemba akatsamwa kwazvo. Akarayira muranda wake achiti, buda uende nokukurumidza munzira dzomumisha nedzomuguta, unouya navarombo, zvirema, mapofu navanokamhina. Muranda akati, ishe, zvamandirayira zvaitwa, asi nzvimbo ichiripo. Amen. Ipapo tenzi akaudza muranda wake akati, buda uende kumigwagwa nokunzira dzomumaruwa, undovakoka kuti vapinde, kuitira kuti imba yangu izare. Aiwa zvakwana. Thank you so much. Mwari kuna Ishe Jesu Kristu kuna vaRoma 10 verse 21 vari kutaura kuti ndakaswera zuva rese ndakatambanudza maoko ndichitambanudzira rudzi rusinganzwe. I strength, he said. Zuva rese Jesu vari pamuchinjikwa vachiti uyai kani, uyai kwemahara. Nai zvinombodhura here kunamata? Hazvitombonetsa mufunge kana chavairambira kukokwa iko kuti uya udye zvemahara zvausina kana kutenga, zvausina kubvisira mari, kuti chikonzero chavaidariro chii? Shoko raMwari rotizve, ko zvino tichapona sei kana tisina kutenda? Tinoponeswa nei? Zvafanana nekuti munhu wawira mugomba rakadzika, kana kuti mumvura, kana kuti mumoto, wokandirwa tambo yekunzi bata tambo iyo ubude, woti handidi. Ndizvo zvavakaita. Ndizvo zvazvinofananidza kuti vakatoramba. Saka muchaponeswa sei? Tinoponeswa sei kana tisina kubata tambo, kana tisina kuenda kwatakokwa? Tinoponeswa sei? Hanzi vakaramba, pakatumwa vokutanga, Mwari anavoka vokutuma, vakatanga kutuma maprofita, endai munovaparidzira, endai munovadaidza. Vakaramba. Hanzi akaenda marizini maanzwa, ameno kuti dzedu rizini dzinoti kana kuti dzeva tinofambirawo tichiti nai shamwari handei kuchechi, kuti anopa zvikonzero zvipi, nekuti vazhinji nazvino wese vari kutoramba. Ukatosvika kuti nai handei kuchechi, nonzi ndiri bhizi. Aiwa ndichazouya, ndozoti ndouya. Mufundisi handiti pamwe mukambosanganawo nemunhu nenguva asingauye kuchechi achirovha, akatokuona kuti ndiri bhizi, ndiri kuuya, musina zvamambomuita, nekuti anoziva. Havadi chete, havadi. Hanzi vakadzoka. Hanzi kanzi vai vanhu vamatitumira vai varamba. Mambo havana kumboita give up, havana kumbotsamwa nazvo, vakangovati vasiye, nekuti vanga vasina kufanira. Ivavo vakanga vaine murawo yavo, vaine utongi hwavo pano pasi, havana kufanira kupinda muumambo hwedenga. Chivaregai, change direction. Chiendai kunzenzera, chiendai mumarodhi, hanzi endai muvadaidze. Vakaenda. Hanzi vamwe vakavaitira zvakaipa, vakavarova.
tinoziva zvakatoitika, handiti shoko raMwari. Vakatumwa vose, kana vana Stephen vakatourayiwa, mufunge, vachiurayirwa shoko raMwari. Kungotumwa chete kuti uzoudzwa, uri kumuurayirei kana usingade zvako. Ko chaataura chakaipa chii? Kana ndangokuti handei kukereke, zvakugumbura zvokuti ubva watoti handidi. Hanzi vakabva zvakanzi hanzi mambo akabva atsamwa naizvozvo, akabva avapisira guta ravo. Kana mukaverenga muhistory takuenda mberi some 30 to 40 years, guta reJerusarema rakatsva, rakapiswa. Zvichireva kuti ndiMwari, handizvi zviri kuenderana, muri kuona? Zvichireva kuti Mwari vakanga vatsamwa kuti iyemi ndakutokupisirai nekuti hamudi kuteerera zvandakukumbirai. Kana usingangoda kuteerera zvaMwari, chingoziva kuti kupiswa kweguta rako kuri kuuya. Mwari vanotsamwa nazvo. Vakadzoka vanhu vanga vatumwa, hanzi vakazoenda, zvikanzi chiendai kune vari mudzinzira nevamwewo. Chandiringoda ndechekuti imba yangu izare, endai ikoko, chiendai. Manzwa vachiverenga zvanzi, vakaona vakaipa nevakanaka. Kuna Mwari hakuna anonzi akaipa, hanzi bring them in. Mese ndikataura mobva mangoti bring them in. Vakaona mbavha, varoi, fambi, vaitamba gwiti, bring them in. Unza vese, kana vaita zvakanaka vaenda kukereke, bring them in. Vese, bring them in. Hanzi temberi yakazara, imba yose yakazara yamambo. Akaona yazara, akafara mumwoyo make. Asi achifara saizvozvo ari kutarisisa kudaro, hanzi akaona mumwe munhu akanga akapfeka nguo isiri yemuchato. Zvichitaura kuti munhu uyu akatoramba, nekuti mambo ava zvavakanga vagadzirira muchato vaiva vakagadzira zvose zvekudya, mombe, zvese nehembe dzekupfeka. Saka zvireva kuti akatoiramba hembe iyoyo. Paul tomunzwa otaura kuna, tiveregerewo zvenyu, kuna Philippians, kana Philippians 3 verse 6 to 9. Paul unonzwa ipapo achidada kwazvo kuti inini ndaive muHebheru wevaHebheru, ndaive ndiri muIsraeri werudzi wemwana wekurudzi rwaBhenjamini. Ndiverengere izvenyu. Philippi chapter 3 verse kunyange zvangu ini ndine chikonzero chokuvimba. Kunyange zvangu ini ndine chikonzero chokuvimba kwakadaro, kana pano vanhu zvake anofunga kuti ane chikonzero chokuvimba nenyama, ini ndinazvo. Kana paina ane chikonzero chokuvimba nenyama, inini number 1. Ndo zvaari kureva. Ndakadzingiswa pazuva rorusere, ndiri mumwe wavanhu veIsraeri, vorudzi rwaBhenjamini, muHebheru wavaHebheru, pamurayiro ndiri muFarisi, kana kuti kushingaira, number 1, ndichitambudza kereke. Chisiyai henyu zvese ndimokunzwa inene pana aindikunda ini zvese izvi. Ndiri muHebheru wavaHebheru, zvese kana kutambudza maKristu ndaive number 1, kugona basa futi ndaive number 1, kudzidza futi ndaive number 1. Sezvaita maHebheru marabhahumani achitaura, vaFarisi, mascribe, ndo zvavaingoita izvozvo. Tapana anotikunda isu, hatidi kana anotitungamira. Jesu hatina basa newe. Asi Paul woti aiwa, inini zvose izvozvo ndakazviona kunge ndove, kunge zvisina nematuro. Ndikachinja, zvireva kuti akatoti ini ndakabvisa bhachi iroro ndikapfeka raMwari rerighteousness. Iroro bhachi jena iri harizi physically kuti bhachi raunopfeka kana kuti hembe chena, asi zvinotoreva hembe righteousness yaunoshongedzwa naMwari
kuna Isaiah obva atotaura aitofananidzira vachizviona kuti ndichashongedzwa nguo chena. Aitoiona kare kuti zvichauya. Ndonguva yatasvika yandakutaurirai kuti nhasi tiri pamafaro ekufarira kumuka kwaishe Jesu Kristu, nekuzofarirawo pamwe chete naBaba vari kufarirawo mwana wavo apemberera agona kunokunda pasi, vakakoka vanhu vese chiuyaiwo mufare. Ndiwo muchato watiinawo nhasi pano, ndiwo mufaro watiinawo nhasi muimba inoi wokukukokai mose, nemiwo vari muno hanzi go ye and preach. Nemiwo muri kutotumwa kunonodaidzawo vamwe. Imba yaMwari iri kunzi ngaizare. Mwari vakamirira vachitarisa kuti uchapinda wakapfekei, uchapinda uine hanzu yako here yekuzvida iwe. Mushoko raMwari imomo hanzi pane madzimai mamwe vakaenda, madzimai 7, amene namba 7 iyo kuti kaita hanzi vakaenda pamurume mumwe chete, kuna Isaiah 4 verse 1. Hanzi vakaenda pamurume mumwe chete vakanoti tine hembe dzedu nezvekudya zvedu, tangouya kuti tizowana zita chete. Zvekudya zvedu tinazvo, hembe dzedu tinadzo. Ndodziri kutaurwa apa kuti adzidiwe, dzako dzaunouya nadzo idzodzo hazvidiwe. Uya uzowana zvaunopiwa naMwari. Uya the gown, the robe of righteousness. Ushongedzwe naiye muridzi wemuchato, ndiye akukoka, ndiye ane zvese zvekudya. Iwe chauri kungodikana is your presence. Uri kukokwa. What is your reason? Yaunopa kuti handisi kukwanisa kuita, ndiri kumanikidzwa nei? Ava vanga vaine zvikonzero zvavo nekuti vaisada kusanganiswa nezvaJesu. Asi tarisai muone, Mwari abva ati zvino muchawane umambo hwedenga. Hwakuwanikwa nevavo vanga vasiri palist yekukokwa. Tese tinoziva kuti kana ndakukoka vanhu vanonyora mazita, vanyora mazita. Zvino kana rako ranga risipo, asi wozonzi chiuya zvako ndiwe ugara pahigh table, haufari. Ndo patakokwa zvino mangwananana kuti tiuye kuchidyo, tiuye kukeke, tiuye kumutambo, tiuye kubanquet yagadzirwa namambo. Pane madzimambo epano pasi vanogadzira zvinodhura nokuti vane mari. Kuchitarisei umambo hwedu vari kumusoro kudenga kuti vane zvakawanda sei zvavari kukukokerai kuti uyai muwane zvema. Ingouya chete, all you need is your presence. Regai ndikumbire kune vari pano nhasi, ndisati takumbira, regai ndikumbire mufundisi muzongoti namatirirawo keke riri pano kuti mwana Baba vari kumusoro kudenga vafarawo nhasi vachifarira mwana wavo. Chavaifarira ipapo ndechikuti uyai mufare neni ndichifarirawo mwana wangu. Saka ndo keke ratinaro muchinamatirirawo mufundisi satapfuurira mberi. Amen. Amen. What a powerful sermon. Amen. Argaitinamate. Tinotenda Mwari nekuda kweshoko renyu ramaunza nhasi rine mutoo uri different. Tinotenda Mwari nezita ramambo Jesu. Even nekuda keke ratakudya, Baba wangu, riri kuenderana neshoko ramatuma muranda wenyu. Tinonamata patichatora keke iri. Nekuda kwepresence yenyu, move in people's lives, touch people's lives. Vanorwara vapore, vauya vaine mubvunzo vawane mhinduro. Baba wangu muzita raJesu, vasina hope vabve vane hope pfurikidza nekudya kwatichaita keke iri. Tinotenda nekuti ndimi makati invite, ndimi makainvita kereke. Baba wangu muzita raJesu, mumutambo mukuru zvino tinonamata Baba as we symbolize the great invitation that is coming. Baba tinonamata that you move in a special way. We give you all the glory and honor and praise in Jesus' name. Amen. Aiwa tinotenda. Bring them in, bring them in, bring them in. Amen. Amen.